Yo, 1Ngwambi, 1Ngwambi NSK, 1Ngwambi Mandandi, 1Ngwambi wachivazi. Yesaya, mafia. Nasi kumandandi ndashanyirwa nimkomana munywana yozo register for Cup Clash ya 31 August. Wagwan king. Wagwan yoda. Shubudere. Aiwa, zirikubuda ndosaka mugona tichibudikira. Arize mangoma. Aiwa, mangoma bom dara tukufamba nawo. King man 31 August munokwa ponera. Topona. I first time ere kupinda pa Cup Clash. Yesaya, first time. The first time. Sikamona panapa. Satashika 31 August. Dombesa instrument. Mafans ambo rate out of 10 kuti mkomana anokwana ire pa Cup Clash kanota hako. Sikapana padesa 2 maridim chatanga ne komesha. Ndova ndesa dance. Ready? Ready. Brr. Go. Sparta. Wagwan fata. Show them making. Ndichiri mundiki ndichiri kamuto ni bakati ndabafo ni ndo papa ndi paproni ndaive tongi ndaigara nemoni ndainzi itajero kusinga zvikoni vaini chinjira fanike rwaiva dzimwe nguva vaini mindsunday screwdriver kumeso vaisvipira salaiva ndakararama upenyu firi mumagaizanga vaini chinjira fanike rwaiva dzimwe nguva vaini mindsunday screwdriver kumeso vaisvipira salaiva ndakararama upenyu firi mumagaizanga ndakararama ini ndisina rugare uchiti ndiri kunyepa bvunza simiwe kumbare ndinochema ndikazvifunga gare gare kuti pandaichema vaifara samare waive moyo wakaoma zvekudaro mukadzi wasekuru da kundibata chiparo vaingondimaka ndisiri ndinaro ndisingapikisi vaingonditi ndine nharo vaindichinjira fanike rwaiva dzimwe nguva vaini mindsunday screwdriver kumeso vaisvipira salaiva ndakararama upenyu firi mumagaizanga vaindichinjira fanike rwaiva dzimwe nguva vaini mindsunday screwdriver kumeso vaisvipira salaiva so wagwan fata pese pandinorara vanoda ndigovhumuka havadi ndichenese ruvara rwempunga kuzarara voti dombo ndozvavanofunga kunenge kuri kutya musazomuka havadi kuona zvisingandirwadzi kuna mwari mabanda ndikova mutadzi ndivigwe nekonzo sina mwana nemukadzi asi pandichasvika ngirozi dzichandipupurira waishanda wairova mawexi waibika mutakuna nzvanopinda makeksi nguva dzebasa waisatomasexi ndo zvakazoita agovekwa namaex asina pfungwa dzemugido dzanarex mai vake panyika akavasira teksi waisamwiwa zvekupera unge pepsi waive nemari masiku bhadhuru macheksi ndosvika ndichitambirwa namari yamusande kunzi waipasa ringi kungangolo kante mwana angu tatenda asante mweya wakachena uyu haana chipande mutsvene waisatadzatadza kumadhanzi waiva kwadza nangwe wairara sina kutyasadza vana vasatani yaiva kwadza Next piece. Wagwan fata. Dance time. This is a Jijinari Sparta. Yo, big up the unity. Okay, so Chandinoimba chameke sense to make kamalepo tikapenda wengo makwete timbo ni matepo fight neriti mundo siyara ve marepo andi tonze tempora ndo tonza amad guess what andi stakaga inova taka fan ke lagaga no kids ke mapana baby gugu gagaga sagaga Lego pulo. yo big up the unity wagwan yo inzwa 1Ngwambi so Chandinoimba chameke sense to make kamalepo tikapenda wengo makwete timbo ni matepo fight neriti mundo siyara ve marepo andi tonze tempora ndo tonza amad because andi stakaga inova taka fan ke lagaga no kids ke mapana baby gugu gagaga sagaga nokura ombezi paga magaga kutara ondo dzevakadzi yana lady gagaga so liku bit ni pata niravo kutara kuma 1950 yo liku bit ni vaita vafana vadiki they can't defeat me yo liku bit ni pata niravo kutara kuma 1950 yo liku bit ni vaita vafana vadiki vanokwara mpora vanokwara msoka vapisa vakatemba akadzoka akachoka vakakanda tundo vavakandirwa joka aive madekwe papuzuva rakatoka vakatakwanya masports vakadzoka vakanoka tamabokiboki tumajesi vakaboka Jijinari ngwabifunza fana vekwaboka inside kumaskris takaloka mudanzi macho makuda simbapo taito ngoma dzakatsukira kuita samato maito vamwe vacho havachadifende taito havachaimba dhanso vakuimba kwaito vamwe vacho tinovaudza itaiso ivo votisiya sozoramba zvakadaiso ndichizviona kuti kudza kwane aito vatanga kuzvita hanzi wagwa
one over deso koma changa deso chong tong make a double different in the beso. Yes sir. G-Unit family to the max. Good. Jijinari Sparta out of 10 kuti vanokwana here paka clash ya 31 August kana kuti vakwane.